Muchato chinhu chakanaka, chinodadisa, chinoyemurika, chinodiwa nemunhu wese. Asi unozviziva here kuti muchato kana mukasauronga zvakanaka unogona kugadzira ronda rinozononoka kupora mava mumareji. Mukasaronga muchato zvakanaka, muchato pachezvawo nekunaka kwawo unogona kuputsa mareji yenyu ichangotanga. Wange uchizviziva here? Zvakangofanana nebanga. Banga chinhu chakanaka chinofanira kuonekwa mumusha wese, asi rikashandiswa zvisirizvo rinogona kushandiswa kuuraya. Ndozvandotara panapa nenyaya yemuchato. Muchato chinhu chakanaka, asi mukasautanga zvakanaka unogona kuuraya mareji yacho yamuroda kutanga kana kuti yamuroda kubatanidza mushandisa muchato. Chimbodzidzai kubva kune zvakaitika kwandiri. Inini ndiri mumwe wevanhu vakaita michato inoshamisira, michato ine mukurumbira kana kuti ine mbiri, inogaraichingotaurwa nezvayo. Asi after tachata takasangana nematambudziko ekuti marriage yanga isinganakidzi. Tainetsana nezvinhu zvatanga tisingafaniri kunetsana. Unoziva kana pasina mari munonetsana zvimwe zvinhu zviri unnecessary. Kana mafeelings chaiwo panenge pasina mari hapana romance. Pfungwa dzinenge dzichingomhanyidzana nekuda kugadzirisa zvinhu zvirida kugadziriswa. Saka ndaakutarisa kumashure manje, vapfana vese vari kuchata vari kuteedzera muchato wangu inini. Nekuti muchato wangu uri kushandiswa as a measurement. Kuti muchato unofanira kuita sewa mukomanhingi, muchato wamukomanhingi wakadadisa, ende kwese kwandinoenda, haiwa muchato wenyu wanga wakapenga. Asi inini ndichitarisa pain nemasituations awakandipinza, ndoona senge kuti zvakanga zviri zvinhu zvisina kunaka. Ndaifanira kuseta pesi yakanaka ingori normal, muchato ungori simple and straightforward, kamuchato kangori nice. Vapfana vangu votevedzerawo izvozvo. Vanhu vakawanda havazivi kuti mbiri iyoyo yavanondibhiga nayo yakapotsa yatoputsa mareji yangu, ende yakaita kuti mareji yangu isatanga mune zvakanaka. Zvokuti dai kusi kuti ndakazowana basa pa 4 months dzekutanga ndanga ndatova bhoo. Ende 4 months idzodzo dzakandiitira 4 years chaidzo. Apa ndawana basa racho ndo time yainetsa mabheira cheki, zvinhu zvisina kana kumira zvakanaka. Asi at least zvanga zvava nani, ndanga ndakukwanisa kubhalanzisa. Asi 4 months idzodzo dzakarwadza. Saka inini ndiri kuti kudini? Ndiri kuti pane stage yausingafaniri kupinda uri mairi mumarriage. Munofanira kupinda muri pastage yekuti at least zvinhu zvenyu zvinenge zvakati balancei mbichana. Mukapinda mumarriage muine zvikwereti nekuda kwemuchato. Saka panapa ndiri kurevei? Ndiri kureva kuti marriage kana ichitanga pane stage yainofanira kutanga nayo. Hamufaniri kutanga zvinhu zvakarwadza, zvinhu zvisina kumira mushe, especially zvichikonzerwa nemuchato wamakazvipa pressure kana kuti wamakazviita zvinhu zvisiri pabhajeti renyu. Pane makosti ausingambofi wakaziva anodiwa mumba kana usati wakambopinda mumba. Makosti iwawo unozomaziya chete kana wapinda mumba. Zvakafanana munhu ari kuvaka imba, anozozviona yapera kuti hapana maketeni. Kashoma kufunga nezvemaketeni pamakosti eimba yaunenge uchivaka. Saka pane tuma hidden cost twemumarriage, twemumba twamunozoona mavamo. Saka iwewe ukaita muchato unodhura, wotora maloni, wotora zvikwereti, wotanga imba yako uri pazvikwereti, andikunyeperi wangu, imba iyo ichakurwadza. Ende kana uine munhu asikagoni kuadjusta, zvinhu zvichakuremera. Muchiri kuronga muchato, nenyaya yekuti partner yako arida muchato unoshamisira, ari kuda mbiri, anogona kuudza kuti aiwa bebi ndo adjusta, aiwa ndinogadzirisa, tinomira tese kusvika tabuda munhamo iyoyo, kusvika tabuda muzvikwereti izvozvo, ndichamira newe. Asi musituation yacho haamiri newe, anotanga kukuremedza ende anotanga kutopopota kana ari mumwe munhu asikakurumidzi kuzvidzora zvaizvai. Zviri nyore kufungidzira kuti haiwa tichaadjusta, tichabhalanzisa, asi wazopinda musituation yacho. Saka ndiri kuti imba yako ngaitange iri pasituation iri nani. Usazvipinza mune mamwe mazikomba, mune mamwe mazitambudziko nekuda kwekugadzira muchato une mbiri. Saka inini handisi kuti usaronga zvawanga uri kuronga kuita pamuchato wako, kana kuti kana wangu ine bhajeti chibvo watokata bhajeti iroro. Asi ndinoda kukubatsirawo, ndinoda kukupa guideline. Usatanga imba yako iri pastage yakaipa, iri musituation yakaoma inorwadza,
nekuda kwemuchato we1 day, especially kana pari panyaya yezvipo. Usatombotarisirako kuwana zvipo. Usaronga muchato uchisa pfungwa dzako pazvipo zvauchawana. Chingosvikonzidza as if hapana chipo chauchawana, hapana magifts achauya. Ukadaro haunyanyi kuita stress ende hauzovi disappointed. I think munhu anzwisisa kwandiri kubva nekwandiri kuenda. Isai focus yakawanda, isai pfungwa dzenyu pakuronga kuti imba yenyu itange iri mumamiriro ezvinhu akanaka, pane kuisa pfungwa dzenyu dzakawanda pamuchato, asi mozotanga imba yenyu muri musituation yekuti munenge makarwadziwa ende zvinhu zvinenge zvisina kumira mushe. Saka rongai bhajeti renyu zvakanaka paunenge uchironga muchato nemunhu wako iwewo. Ukaona atinyanya kuti achitarisa muchato waananhingi, pese pamuti ane zvemuchato ane munhu waari kukukompeya naye kana kuti ane muchato waari kukuenzanisa nawo, kurumidza kutsiura munhu wako, kurumidza kumudzosa. Rongai muchato muchitarisa pabhajeti renyu, muchitarisa pamari yenyu, muchitarisa paincome yenyu. Musambofa makatarisa zvakaitwa nevamwe vanhu, musambofa makaisa pfungwa dzecompetition, nekuti vanhu mawaniro avanoita mari anosiyana. Itai zvinhu zvakakunakirai uye itai zvinhu zvinoita kuti imba yenyu itange iri pakanaka, mutange muri pastage yakanaka. Musazvipa pressure nekuda kwe1 day, musatevedzera vanhu, nekuti pamuchange ma2 muri mumba menyu muchange muri mega. Dai muchato waidzokororwa, zvandakaita handizvidzokorore futi, ende imimi handidi kuti mupindane nesame situation. Kana mari muinayo bo, hapana problem. Chandiri kungoita nechekuti musazvimanikidza, musazvistrecha, musazvitatamura nekuda kwechitiko che1 day. Zviri nani mutange imba yenyu muri pakanaka, zviri nani mutange imba yenyu makabhalanza pane kutangira mugomba nekuda kwemuchato we1 day.